Tirongonetseka kuti tizive kuti ndiyani wakadai zvikazodai dii. Eh, asi tobva tafara pakuti tine wetichikachi watitsigira wachange waine wari kutora umbowo chaiwo chaiwo zvokuti mangwana zvezvine umbowo kuti ah, ningi wakati ningi zvikazoti sezvatogara tichiziva kuti vanhu tagara tichidini tichizoisirana mazwi mukanwa handizve ehe tine vanhu vamwari vauya kunotibatsira eh, regai patatosiya nguva kwavari tiregedze kutaura zvedu isusu asi kuti vaite sechihambiro makasununguka. Jehovha Baba chiona zvoite nyika Jehovha Baba chiona Mwari wezvoite nyika Jehovha Baba chiona Mwari wezvoite nyika Jehovha Baba Chiwo, Mwari wezvoite nyika. Jehovha Baba Chiwo, Mwari wezvoite nyika. Jehovha Baba Chiwo, Mwari wezvoite nyika. Chimbo huyai baba huyai muzotinyaradza. Chimbo huyai baba huyai Mwari we muzotinyaradza. Chimbo huyai baba huyai Mwari we muzotinyaradza. Chimbo huyai baba huyai muzotinyaradza. Chimbo huyai baba huyai Mwari we muzotinyaradza. Chimbo huyai baba huyai Mwari we muzotinyaradza. Baba wane masimba Jehovha Baba wane masimba Mwari we Jehovha Baba wane masimba Mwari we Jehovha Ya yeme Hallelujah Hosanna Haleluya. Amen. Eh, chokutanga ndoda kutanga kutenda iri iyo ungano yose yaungana pano kuti tikwanise kusangana nyama nemweya zviri pamwe chete kuda kwake iye mutenzi ari kumusoro kudenga. Ndinotenda. Ndozotenda wari iwo sabhuku wenzvimbo ino pamwe chete neungano yose nekutigamuchira kwayaita isu waiti webasa raMwari. Ndinozvitenda zvikurusa ndichiti mazvita. Ndozotendazve zvakare wari iwo mambo wenzvimbo inoyi watitendera kuti tinge tichiuya pano, ndinowatenda futi zvikurusa. Asi chokutanga ndinotanga kuzviintrodusa ini panyama yangu pasiri pamweya kuti munhu wese akwanise kuziva kuti ini ndinomboitwawo ani kuti tiwedze kufamba tese tiri pamwe chete ndichiti amen, amen. Ini nezita rangu ndinonzi Prophet Chekwa Ndinobva mudunhu raSabhuku Pasipaora kunova kuri kunzvimbo yekuNyanga munzvimbo yaChief Saunyama pamwe chete naChief Tangwena kunova kuri kubhodha neMozambique ndiko kwandinobva. Hama wadiwa, regedzai nditaure ndichiti takatumwawo mukati menzvimbo ino sekutumwa kwakaitwawo Jona Achinzi enda kuNinivha uende kunotarisa uone. Kwaita nhau yekutadza kwakanyanyisa mukati menzvimbo iyoyo. Zvino Jona akanga aine misikanzwa nokuti akanga asikadi kuti atumwe kuenda kunzvimbo iyoyo nokuti aitya. Akabva aronga rwendo rwake rwekuenda kune imwe nzvimbo yaakabva ati zviri nane kuti ndiende ikoko. Asi ari mukati meshikepi pakaitika dutu hombe rakauya Rikazungunusa chikepi chiya zvakashungurudza waifamba nechikepi chiya ichi. Wakazobvunzisa kuti ko chii chiri kuitika pamberi pa pechikepi apa nesu? Zvikanzi naJona, ndinokumbira kuti mundikandire mukati merwizi nokuti ndini ndawa mutadzi pamberi penyu. Pane kwandatumwa nababa asi ndaramba. Akakandirwa mukati merwizi imomo akamedzwa nenyoka nehowe ne, ne howe iyoyo ikaenda komurusira kuNinivha kwaakanga atumwa nababa. Akasvika ikoko akazadzisa basa raakanga atumwa naro. Zvichifanana nesu tiri pano mukati mezuva ranhasi, ndine wamwe wangu wandiinawo wanokwana kuita wairi chete avo muri kuona wakapfeka nguo dzaMwari avo. Ndinokumbira kuti pachezvavo wanogona kusimuka umwe neumwe achizviintroducer tisati tafuurire mberi. Haleluya. Amen. Hama mudikani, tinozvitenda kubva kuna iwo masabhuku wakatitendera kuti tigone kusvika mune ino nzvimbo. Tinotendazve kuna iwo mambo watipa mukana kuti ti hama, hama mudikani iwe neni tigone kusangana mune ino nzvimbo. Ameni. Amen. Zvino hama mudikani, nhaurwa iripo ndeyekuti tichaita musoro pamwe, tichaita kufunga kumwe chete kuti tirege tirege kunge tichikanganisana. Rugare mapostora. Amen. Ndisati ndataura zvakawanda, ndoda kuti tigone kutsanangurirana kuti tabva kunzvimbo ipi uyezve ndiri ani. Ini ndinoitwa mukoma Peter Tinobata tiri muchisungo chevatendi. Tinobva kunyanga mubhuku rekwaPasipaora. Rugare mapostora. Zvino hama mudikani, tasvikawo mune ino nzvimbo. Tauya kuti tigone kununura kune avo vangagona vari kurwisana. Rugare mapostora. Haleluya. Haleluya. Ini ndinoitwawo Nyasha Chekwa. Ndinobva kubhuku rekwaPasipaura. Ndiri ndinobata ndiriwo muchechi inonzi Chisungo Chevatenda. Haleluya. Haleluya. Amen. Ndinotenda zvikurusa nekutaura kwavo. Zvino hama wadiwa, regedzai titaure tichiti tiregere kunyanya kupedza nguva. asi tipfuurire mberi nebasa redu ratakatumwa muno kuti zvinhu zvose zvikwanise kufamba zvakanaka. Ndine chivimbo chekuti kuwa kwedu tiri pano kushava kwekununurwa kwehama zhinji dzemukati medunhu rino kuti dzikwanise kugara zvakanaka nyama nemweya zviri pamwe chete. Asi musikazokanganwi kuti kune vamwe wenyu mukaita zvakaipa gehena rinogona kumirira kumberi. Kunyange ungawe uri kurwisa kuti uve mutungamiriri akatendeka pamberi peruzhinji, kutanga kuwirirana neveruzhinji pamwe chete nekuzvipa kuna Tenzi kuti Mwari wapindire waite zvakanaka pamusoro pehutungamiriri hwose. Kunga iwe watanga kugonera waugere nawo, asi ukasawagonera zvinhu zvese zvinoshata. Asi regedzai nditaure zvishoma zvandiri kubata kupiwa naMweya Mutsvene pano pamusoro penzvimbo ino. Ndinoziva kuti zviriko zvizhinji zviri pakati pehwendefa yemwoyo wenyu kuti dai izvozvo dai zviri izvo zvataurwa asi zvino ndine zvandiri kuda kuti nditaure zvishomanana tisati tasvike ikoko. Amen. Ndinoda kutanga kutaura ndichiti kuti tipinde mukati menzvimbo ino ishokutanga Mwari akaona zvakafanira kuti muno mumuone umwe chete watinogona kunga tichizobata naye tichifambira pamwe chete mukati meimba yechisungo chevatendi achizova ari mutungamiriri mukati memba yechisungo chevatendi Apostolic Church ari murumbwana kwedu kunyanga tinobva tati mwana mukomana wepamba wana baba wanodaidza wachiti murumbwana handizozivi kuno kuti munodaidza sei saka ndinotaura inini ndichiti ari murumbwana wekwaJombe handizivi zvimwe zviripo ndichazomusimudza nokufamba kwenguva ndamboti fambei zvishoma Hama wadiwa, nhau iri panapa yokutanga ndeyekuti mukati menzvimbo inoyi maita nhau yekuti kuda kuronga Zvinhu zvinenge zvichida kuronga kuburikidza nebudiriro pamwe chete nehurumende yenyika ino kuti a ah, zvakakosha kuti titi kunyangwe kana dai pari pachipatara kana pachikoro paitawo zvemvura yekunwa zvobva zvaramba kufamba ndo chinhu chekutanga asi kutadza kufamba kwazviri kuita pane chiri kukonzeresa chatinotadza kuziva isusu pangave pari panyama asi chichizirikana pamweya kuti ndiyo chiri kukonzeresa regedzai ndibve ndafamba ndakadaro wariko hawo anozama neapo anotombogona kuda kumboshanjawo kuti haa inini ndimboonekwawo kuti inini ndino haa ndiripo inini asi hazvirewi chinhu kana chinhu ichocho chazadzikiswa zvese zvinoshayiwa simba regedzai nditaure pamusoro pechinhu ichocho ndokubva ndanzi mukati menzvimbo inei mune murume akatanga kutungamira nzvimbo ino asi mukati mekutungamira kwake mweya mutsvene uri kunditaurira iko kuti haana kuzofa zvakanaka murume iyeyo Zvakaburikidza nokuti yakanga iri nguva yakanangana nekuti nyika yaida kugadziriswa kuti igare zvakanaka. Asi munoziva kuti mukati mekugadziriswa ikoko mune watengesi, mune wanogona kuti kana umwe achiita zvakanaka zvinonzi hazvisi zvinhu zvakanaka, iye iyo dzimweni dzenguva ndiye ari kukonzeresa zviri nani adarike. Saka regedzai nditaure ndichiti zvandiri kupiwa panapa ndezvekuti murume iyoyo akaita zvekutemwa. Amen. Zvaakaita zvekutemwa kudaro mweya mutsvene uri kunditsanangurira iwo kuti akaenda kunowigwa mugomba rimwe chete pamwe chete nevamwe. Haleluya. Ndokubva ndataurirwa panapa kuti murume iyoyo ari kunzi anofanira kufukunurwa awigwe zvakafanira zvine kodzero yezvinoitwa navamwe. Ndokubva ndataura inini ndichiti mweya mutsvene uri kunditi Imi mese munotarisira kuti zvinhu zvinofamba zvakanaka sei kana iwo wakatanga kutonga ari mukati mekutambudzika. Munotarisira kugara zvakanaka ipapo. Hapawi nekugara zvakanaka ipapo. Toraiwo hama yenyu muiwigewo pakanaka. semawigiro ayo muri kuitawo dzimwe hama mukati menguva ino yatave nerusununguko. Amen. Pamwe ndinogona kufamba neisiri iyo musingazviziwi ini ndakamira pano mutemo wangu unonditendera kuti unofanira kurambirana nazvo kana kubvuma kuti tifambire tese tiri pamwe chete ndinotombobvunza wanowa wari wechikuru nokuti pamwe wamwe wana wakafanana nemizera yangu iyi wanotadza kuziva nhoroondo iyo Ndinokumbirawo kuti ndiwanewo mhinduro kuti muri kuzviziva here izvo. Aripo. Chokwadi mukoma webuya rusuko. Ndinotenda. Uripo wakatema mukoma wangu inini nguva yehondo vakaigwa apo vari vari watatu mugomba rimwe chete nhasi Alright, wangu mukoma mutotera bunya nyamchana four varume watatu mukadzi one. Ndinotenda. Ndinokumbira kuti pamusoro pechikamu ichocho tikwanise kuombera maoko kuti ngirozi dzokudenga pamwe chete nemidzimu ititungamire. Nokuti hakuzi kuda kwedu kuti tinge tiri pano, asi kuda kwezvese izvozvo zvabata kamwe chete nokutitungamira kuti tisvike pano, kuti dzimweni dzenguva zvinhu zvese zvikwanise kugadzirisika, kuti mukwanise kutorawo upenyu hwakanaka hwekurarama. Kunyange wari wana wari kushanda washandewo zvakanaka pasina jambwa neminyama. Kunyange wanoda kuwakawo dzimba dzakanaka dzikwanise kuwakika dzisikapusiki. Nokuda kwekuti mukati mamuri ndiri kuona muine kuchema kwewamwe wanakomana wakabata kamwe chete nokuroora wachisiyana namadzimai nokuda kwezvirevo zvakapera kusiyana siyana mukati menzvimbo ino. Saka ndinokumbira kuti titore kuuchira zvishoma kuti Mwari watitungamire tione kupfuurira nebasa. Ndinotenda. Zvino hama wadiwa, regedzai nditaure ndichiti pamusoro pechirevo ichocho. Itai kuti muedze kufambira mberi kuti mukwanise kufamba nepurogiramu iyoyo kuti vanhu iwawo wafukunurwe wawigwe zvakanaka. Motaura newakuru wehurumende yenyika ino pamwe chete nemhondoro dzinotungamira nyika ino. Ndafara zvikurusa mukati mezuva ranhasi kuti patakabva kunyanga kwakanga kuchipisa zvakanyanya. Asi patakanga tawe mukati menzira tichipfugama tichinamata kuti isu tiri kuenda kunoronga zvakadai mukati menzvimbo inonzi kwaJombe, kwakabva kwatanga kunaya. Takatonaiwa kusvikira tatota. Tikaona kuti kwatiri kuenda uko kunoratidza kuti zvinhu zvatiri kufambira zvarehwa naMweya Mutsvene zvakanaka zvakazarurwa. Kana tichironga dziri nhau dzekuti Mweya Mutsvene watituma kuti parongwe nhau dzenyika, kunofanira kunga kuchitonhorera. Mukaona kuchipisa zvenyika izvozvi hazvisi kufamba zvakanaka. Kunofanira kutonhorera sematonhorere ayo kuri kuita mukati mezuva ranhasi. Saka zvino hama wadiwa, regedzai nditaure ndichiti ndicho chiitiko chekutanga mukati menzvimbo ino chamunofanira kugadzirisa kuti zvinhu zvese zvikwanise kufamba zvakanaka mukati menzvimbo ino. Mweya Mutsvene ndokubva wanditaurira kuti zvino tomboti zvikatomboda kutombobatwa zvonzi haa tichaona kuti zvakamira sei. Asi ndiri kuda kuti ndikutaurire kuti mukati mehwendo huno Kana musina kukwanisa kugadzirisa izvozvo, kana kunyange watungamiri wachazouya wachizotungamira nzvimbo ino wachifamba wachienda kumberi, hapana zvawari kuita. Kana chirevo ichocho chisina kufambiswa zvakanaka, mutungamiriri iyoyo anofanira kusangana nezvinhu zviri zvinoti chirevo chemakumbo nemaziso. zvekuti haaoni zvakanaka. Saka ndaikumbira kuti gadzirisai ipapo kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Kunyange mvura mukati menzvimbo ino yakazara, haisi nzvimbo inoshayikwa mvura iyi, haisi nzvimbo inotadzika kuita development yakanaka. Asi nokuda kwezvitadzo zvinenge zviripo zvinokonzeresa kuti zvinhu zvitadze kufamba sei zvakanaka. Zvakanaka, zvakanaka. Regedzai ndifambe neimwe iri kupisa. Zvakanaka, zvakanaka. Imwe iri kupisa ndeyekuti ungano yese iri pano ine zvairi kuda kunzwa zvakasiyana nezvatiinazvo nhasi zvatiri kutaura nezvazvo izvi, nekuti mashiripiti anyanya, mazonyanyawo zvona baba. Ndinoiti kuna vana baba mazoita sei? Mazonyanya. Ndo zvaita kuti isu titumwe muno, mazonyanya. Utungamiriri hausi hwokurwirana. Mapanzwisisa? Nhasi baba ava ndiwo vari kutonga handiti ka? Nguva yavo ichadarika. Kana Mwari vakatendera kuti ichasvikawo nepauri ichaita senyi? Ichasvika. Kunyangwe kana dai newana wemufi yavo tiri kureva nezvavo. Handiti? Ndinoziva kuti hawasiri iwo wakapinda pausabhuku. Asi usabhuku hwakachinja ukapinda mune imwe imba, handiti? Zvakanaka. Ngazviregere kukurwadzai. Nokuti nguva ichata sei? Ichasvika. Ameni. Zvakanaka. Zvakanaka. Ndine zita randiri kupiwa pano. Ndisati ndataure zita iroro ndiri kukumbira kuti mwoyo yedu igare zvakanaka. Handiti? Mwoyo yedu ngaigare zvakadini? Zvakanaka. Pfungwa dzedu ngadzifunge chinhu chimwe. Tichiziva kuti mununuri wazvose ndiMwari naIshe Jesu Kristu. Jesu wakadanwa waka mukati mepasi rino achidzikiswa naBaba. Tozotondera kuziva kuti akaberekwa nemunhukadzi. Handiti? Asi akaita basa rababa wake kubva pokutanga kuenda kosvika pekupedzisira. Akazofa nekuroverwa pamuchinjikwa. Akafira isu tese zvitadzo zvedu. Nokuda kwekuti ungano yatiinayo pano mukati mezuva ranhasi Zvainzi pakataurwa kuti ah baba ava ndiwo wari kutadza, waibva wanzi ngawatapwe nemabwe wauraiwe. Asi Jesu akauya nenzira yokurerutsa kuti munhu wese anofanira kureurira, handizvo? Kuti tikwanise kuberekwa patsva. Saka mukati mezuva ranhasi ngatiziwei tese kuti ka kunyange zvichirema sei zvichiita sei mangwana ndiwewo mumashure mangu mune mamwe maprofita mamwe ari kuuya anogona kudarika inini semaitire akaita pana Erisha kuti kufa kwaErisha ndiwo pakauya Jona, kufa kwaJona ndiwo pakauya pakauya iyeyo e, Isaya, kufa kwaIsaya ndiwo pakauya muprofita Ezekiel, handiti? Regedzai ndifambe, ndofunga hana dzenyu dzaenda panzvimbo manje. Jehovha Baba chiona zvoite nyika Jehovha Baba chiona Mwari wezvoite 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 nyika Chimbo uyai baba uyai Mwari wemusori baba Chimbo uyai Mwari wemusori baba Chimbo uyai baba Mwari wemusori nyaradza Chimbo uyai baba Mwari wemusori Baba wane masi Baba wane masi Mwari wecheyo Baba wane masi Mwari wecheyo Baba wane masi Mwari wecheyo Baba Baba wane masimba, Mwari weJehova. Baba wane masimba, Mwari weJehova. Baba wane masimba, Mwari weJehova. Chimbo uyai baba uyai Mwari wemuzotinyara Chimbo uyai baba uyai Mwari wemuzotinyara Chimbo uyai baba uyai Mwari wemuzotinyaradza Chimbo uyai baba uyai Ndinokumbira chizidzo chenyu pane nonguva ndinokumbira bedzi mhiko yenyu tenzi. Ndokumbira bedzi simba renyu baba kuti ndigone kusanangura nekuponesa murimi Mwari wenyasha. Gone harina simba pane nenzvimbo asi ndinokumbira baba zvakanaka baba kuti mugone kusunungura nekuponesa murimi baba. Unity, glory, time. Seiko mambo ndatenda maonero. Uya kumweya mutsvene wemwenje baba ndinokumbira kwamuri kuti muene kupikira nekusunungura murimi baba. Baba wane masimba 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 Yeah. Amen. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Kune zvinhu zvinoitika pamberi peukanga zvinogona kutadzisa kuti pamwe purogiramu kana ichienda mberi inotombomira bhijana nokuda kwekuti ndangariro dzinenge dziri kuwanda. Zvino regedzai nditaure ndichiti kuwa kwedu tiri pano hatina kuuya koungiza kuti ndangariro dzinyanye kuwanda, handizvo? Isai mwoyo yenyu pakanaka kuti midzimu yenyika ino ikwanise kufara. Asi regedzai nditaure ndichiti kune ava mama makaropafadzwa. Takwanisa kamwe chete nokusangana pano nyama nemweya zviri pamwe chete pamusoro pamunhu. Kuwa kwedu tiri pano muchanunurwa zvinhu zvese zvichifamba zvakanaka. Nokuda kwekuti ndangariro dzakanyanya mukati meuso hwenyu kuburikidza nezviri kuitika mukati membiri yeupenyu hwenyu. Regedzai nditaure ndichiti kudzikinurwa zvino panguva ino kwasvika. Kunyangwe kana dai maichema nenhamo namatambudziko akasiyana siyana, Mwari vachakuitirai zvakanaka. Garai henyu pasi. Hama wadiwa, ndandichitaura nezvenhau yezita handiti randiri kupiwa panapa mukati menzvimbo inoyi ndine zita randiri kupiwa panapa rinotanga na d. Zita randiri kupiwa panapa rinotanga na D rozopera na S. Haleluya. Rinotanga na D rozopera na na S. Dorcas. Haleluya. Nje. Haleluya. Nje. Saka takonewa chikupedzisa here? Ah, tiri kutsvaga. Handizivi panapa pane murume anonzi Douglas. Zvakanaka. Handisi kuda kureva zvakawanda. Mapanzwisisa? Mweya Mutsvene uri kunditaurira pamusoro pemurume anonzi Dhagirasi kuti misikanzwa yanyanya. Nyika ino haifaniri kuchema nekuda kwemunhu wayo. Mune masvikiro ari mukati menzvimbo ino haafaniri kudziiswa nokuda kwemunhu wayo. Saka rekedzai nditaure ndichiti honzeresi mukati menzvimbo ino iyi kuti itadze kufamba zvakanaka zvinhu zvese zviite nyama mire nerongo murume iyoyo azonyanyawozve dai anga ari pano ndaikwanisa kutaura naye kuti amudhara mazonyanya hazvinakidzi kuti isusu tibve kubhodha nemozambique kufambira kuchema kwedunhu rese nokuda kwemunhu wake kusinyaona kunaka kunyangwe huri utungamiriri huchaita sei nguva ichakwana regedzai ndikutaurirei ndichiti handingakwanisi kumudaidza mapanzwisisa mwari haana kundipa simba rekuti kana ndichinge ndapinda mukati menzvimbo ino yekunyangwe neasina kuuya ndizomudani Asi ndikuonesei chokwadi kuti mukwanise kuziva pamusoro pemurume iyoyo kuti kunyange kana dai tiri mukati menzvimbo ino ingazoitawo kuti tionane. Hatisi kuda kuti tirwe naye pamweya kana panyama, asi kungoonesana nekutaurirana chokwadi kuti nyika ino isunungurwe. Kunyange ari masvikiro mukati menzvimbo inoyi zvinhu zvese zvifambe zvakanaka mune waibudirwa muno mune mhondoro dzenyika ino wakatisiya ndo zviri kutaura mweya mutsvene pano asi kune vamwe vari kuda kubudirwa futi munguva iyoyi yatiri kutofamba nayo tinonzwisisana ndivo vachazokurongerai bhuku rino richifamba zvakanaka Haleluya. Haleluya. Regedzai ndikutaurirei ndichiti dzimweni dzenguva kwao kwangu ndiri pano ndakatenderwawo neimwe nyika kuti ndiitewo iri basa isiri nyika ino yeZimbabwe although ndakaberekerwa muno asi kwandinonyanya kushandira ndinonyanya kushandira ndiri mukati menzvimbo yemozambique wakawana zvakafanira wakandipa magwaro eiri basa kuti ndiite basa mupasi rino iri kuti zvinhu zvose zvikwanise kufamba zvakanaka Ndinoziva kuti kune vamwe vazhinji mukati mehwendefa yemwoyo Wanozoti taisomboziwa maporofita kana wana madzibaba wasina matsamba ebasa ravo rawanobata. Inini yangu matsamba ndinofamba ndakakukushira. Haleluya. Saka ndiri kukumbira kuti tese tiwedze kusununguka tiise mwoyo yedu pamwe chete. Nokuti ndiyo nguva yacho. Mambo Jesu paanga akwenda akataura kuti ndiri kukusiyirai mweya munyaradzi pana Johani 14 paya mukaiverenga kudzika kuzasi kwainotaura kuti kumba kwababa vangu kune dzimba zhinji dzokugara asi dai kwaisaiwa kudaro ndingadai ndaikuudzai question mark yokuti kana nanhasi hapana ari kuziva kuti kuri kunzi kumba kwababa wangu kune dzimba zhinji dzokugara tikuda kuenda kogara pacho tambidzewo bhegi yangu kune question mark iri ndiro gwaro rangu rokutanga rebasa randinoita Zita rangu riri apa harina kunzi Peter Chekwa. Kunyika yeMozambique wanodanidzira kubva pazita rababa nerako pamwe chete nerasekuru. Rasekuru wanoti isei name inonzi izita rasekuru. Saka riri apa rakanzi pekuti Peter wanoti Pedro. Daniel Chekwa. Chekwa wacho anenge akanzi Shekuwa. Right, regedzai ndikupangizei rimwe racho. Vane shungu yekumbobata musashisikane. Zvangu ini hazvishisi, hapana munhu anondigona ipo pa. Kunyange kana dai pane atifungira zvakaipa ipo papa ka haanobva Iri ndiro certificate rangu rebasa. Ndiro certificate rangu rebasa rekuti kunyange kana dai nevanenge vachindida ndinongoenda kana kwese kwandinenge ndadana. Certificate iri kungosiyana kwemutauro, asi nenyika ino yeZimbabwe ndakatombodhumana neumwe muprofita anga aine certificate ranga rakangofanana, zvongosiyana mutauro chete. Right, harisiro rega kana utombopa vamwe watomboona harina basa. Rimwe racho nderiri ndo rimwe racho. Rimwe racho nderiri ndo rimwe racho. Kutenderwawo nedzimwe nyika kunyange zvazvo ndiri mwana weZimbabwe ndakaberekerwa muno muSasha chitupa changu ndinacho rimwe racho nderiri ndiro rekupedzisira pamapepa angu ose ekuita basa raMwari zvakaonekwa kuti zvakakodzera kuti murume uyu timupe matsamba nokuti basa raari kubata dzimweni dzenguva ihombe risiri rekurombera asi kuti rekudururirwa naMwari. Vamwe maporofita vari kurombera kuita rekurombera kuti inini ndiite basa. Inini rangu harisi rekurombera asi kuti nderekutenderwa naMwari. Ndakatenderwa senyi naMwari, regedzai ndikudzosei zvishoma nditaure kahisiri kashoma shoma ndozodzosa nguva kune avo vandipa iyi nguva. Inini hama wadiwa, ndakanga ndiri munhu akanga asikadi zvekunamata. Ndaisamboda kunzwa kana neanotomboti kiriri kana bhichana. Ndakazozvicherechedza ndikaona kuti dzimweni dzenguva ndaa ndakafanana neumwe murume akanga ari muBhaibheri akanga ari muurayi ainzi Sauro. Handiti? Inini ndakanga ndisikadi zvekunamata muupenyu hwangu. Asi chinhu chandakaita ngechekuti mukuberekwa kwangu ndiri mukati menzvimbo yapasi paora imomo ndaifarira stereki zvekuti pamazuva Mwari wane zvinhu zvawanoita pamunhu. Pamazuva ayo ndakanga ndakuti inini Mwari wakuda kuti basa ravo rifambe zvakanaka pamusoro pandiri. Wakabva watanga kundiunzira shamwari tu ndiri kuchikoro. Shamwari idzodzo ndaidzidza nadzo mukirasi imwe chete. Dzaingoti tikangomuka chete tichienda kuchikoro kungosvika mukirasi soka dzakutotaura nezvaMwari. Shamwari handei tinodini? Tinonamata. Shamwari handei tinodini? Tinonamata. Kuti vakomana zvamuri kundiitira inini handikwanisi kuregedza pinga pamwe chete nembewa nenguruwe nesenzi. Kwedu kunowanikwa senzi dziya dzinotema ma mapundu aya. Right. Zvadaro kudaro vakomana yawo haana kuneta. Wakafamba neni kusvikira gore rati kwamu. Rakanga riri gore ra 2001. Wakaramba waineni. Mushure mekuti vakomana yawo wari kundinetsa, ndabva ndaenda kumba ndandisisafariri kudya nemiriwo yekungotanha umwe. Ndaitoda howe panguva yacho. Saka ndaitoti rangu inini sadza rinobikwa rongosiyiwa rakadii? Rakadaro. Ndikabva kuchikoro ndiwo pandinouya ndotora kambedzo kangu kapfupi kakadai ndodzika ndoenda kunowedza. Ndabva kunowedza kuya ndinouya nehowe dzangu kunyangwe dziri mbiri kana nhatu ndosvika ndokanga ndoya chinyi? Sadza. Ndakazviita izvozvo izvo kwe 2 months. Asi zuva hwani rekumberi Rakati gen'a riya randishupa zvakanyanya. Ndakadzoka kuenda kumba sezvo ndaimuka makuseni ndaisadya chikafu makuseni. Ndaitoenda nenzara kuchikoro ndozozviona ndadii ndadzoka. Saka zuva hwani rakasvika. Ndakasvika paumba ndikaona shuwa sadza ririmo zvemazuva ese. Ndikati zviri nane kuti nditore kashirauro kangu ndaandane katinoti kanhawa kaya ndoenda kunoredza howe. Ndasvika ikoko ndakasvika howe dzakaungana panzvimbo imwe chete. Ndaingoti ndikaisa sadza rangu pachiwedzo ndichidzikisa kungoburisa nehowe. Ndichidzikisa kungoburisa nechi nehowe. Asi zvinhu zvakazoitika ngezvekuti howe hombe ziya dzakanga dzisisatambiri mudhuze neni dzakutambira kure. Munguva iyoyo ndakaona paane danda padhuze neni rakareberera kuenda kosvika kuna baba awo. Ndokubva ndati aiwa zvekuri kuperera danda ndiko kuri kutambira howe. Zviri nane kuti inini ndiende kupi? Ndipote nedanda iri ndiende kunoredza howe ikoko. Zveshuwa ndakapota nedanda riya ndichibatira ndichibatira ndikasvika paya ndikanyatsaumira zvakanaka. Ndikadzikisa chirauro changu ndikabata imwe howe yanga yakadai. Hoyo ndichingoiburisa ndichigadzirira kuti ndiibate so ndakangopatika ndave mumvura. Pandakabuda mukati memvura ndakatarisa hoye dzandanga ndinadzo munhu wamakanga musisina kana one. Ndikatarisa yakanga iri pashirauro pakanga pasisina kana one. Pasisina. Apa kwakunze kwaitonhorera ndakanga ndiine chimwe chibhachi chandanga ndiinacho. Ndakabuda imomo ndatoita kunga kahuku kaya katinoti nyama vhiyo kaya kanofamba kakati bvibviriri so. Ndokubva ndananga kumba. Ndasvika kumba kuya ndakasvika handina kudya sadza. Ndakarara nenzara. Zuva remangwani ndikaenda kuchikoro dumbu rangu ndakanzwa kuguta. Ndikaenda kuchikoro ndakadaro. Pandakasvika kungosvika kuti bane wakomana wa ndakabva ndataura ndikati wakomana kunamata kwakanaka. Inini ndini munhu ndakuda kunamata. Asi zvandiri kuda kunamata handisi kuda kunamata imwe chechi ndikuda kuenda mukati mechechi yenyu yamunonamata. Wakomana wakazvigamuchira sondo rakasvika. Tikaenda shuwa kupi? Kuchechi. Tasvika ikoko kuchechi ndakagara sa samukoma vari apa handiti ndakagarawo so muchechi ndiri kuti ah ndauyawo kupi kuchechi zvinhu zvacho zvazvinoita ndakaita dhuma dhuma namadzibaba wenguwo tsvuku waya waine bakatwa ranga rakasungirirwa pasaidhi nemucheka sezvizvi rosungirwa bakatwa riya remidzimu riya tikati aiwa uyu zvaanenge akundidzosera kushiwanhu kwandavo kwandiri kubva chechi yacho ndiyo zvainoita zvemabakatwa izvi hai zvakandinetsa. Ndisingazivi kuti madzibaba iyoyo akanga ashanyawo muchechi ipi iyoyo. Madzibaba vaya pawakanditi ba kunditarisa ndakagara pasi so, wakabva wasimuka bva watanga kuimba. Watanga kuimba kudaro madzibaba waya wanhu wachigara pasi akabva atora banga rake riya riya bva aribata mumaoko so bva ariti kwa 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 bva ariburisa so bva aritarisa so Vataura kuti mese muri panapa ndoda kuti ndikutaurire kuti mukomana akagara apa uyu adzodzwa namweya mutsvene kwete nemi. Hazvichabviri kuti mumubhabhatidze futi kechipiri asi kuti atobhabhatidzwa kare nababa. Ndakabva ndarangarira zvefishi zviya kuti zvandakaona muzuva rapfuura iri ndizvo zviri kutaurwa namadzibaba ava. Wakataura kuti mweya mutsvene wake uchaburuka usina kushandirwa. Hanti vamwe tinokireshera kuti mweya udini uburuke. Inini handina kukireshewa. Mweya mutsvene wakangouya munguva dzekunge ndaenda kumukati mesowe ukaburuka kunza kwakuenda kunowedza. Waburuka kudaro ndakabva ndangotangira kungoprofita ipapo ndichibva ndatotanga kutoenda kumberi kunyange kana madzimai wakanga waine zvishuma zviya zviya muchechi vamwe vanoti vachienda kuchechi ka asi dziri hunga ipo papo ndakaibva ndatanga kutotaura kuti mama mune chakati chiri mushuunu menyu bvisai wobva watoenda pachikona wotobvisa shuwa izvozvo ndotobva ipapo ndobva ndati baba imimi muri kuuya henyu kuchechi asi mune gushu kumba kwenyu mishonga iya inomwiwa kwanzi ndeyemusana kuita sezvinonzi kuchechi hakuna hakuna mvura dzemisana kuchechi zvakunoita hama wadiwa kana uchinge wasvika pachechi ukanzi ndipe bhodhoro remvura rikanamatirwa ukaimwa kunyange uine mudumbu uine kutenda zvatopera midzi yatinoyaiya inoburikidza nekutenda kwedu kunyange ndikakupai inini kuti ndakupai mudzi kuti rimai magwere aite kana musina kushanda hazviiti unotoboka kutoshanda kuti ukwanise kutenga chi mombe kozoita vamwe vanenge vaina hawana tura vanozomirira kuti kana baba avo vashanda anozotuma kuti zviri nani enda watore iri muhomwe iya iya iwandire kwandiri iyo ozosara nemashizha ndo zviri kutoitika pana baba avo wakashanda wanozosara waine mashizha muhomwe imwe yaita sei yaenda Ndibatsirewo munhu waMwari. Ndinotaura chaizvo. Saka ndinotaura ndichiti ndataura history yangu asi wakaropafadzwa wazhinji wari pano. Wachaporeswa nokuda kwaTenzi. Wachaporeswa nokuda kwaiyo baba watituma pano. Muchaitirwa zvakanaka naMwari kuti pfuma yenyu yamunoita ikwanise kuendeka pamberi peuso hwenyu, kunyange iri mari yamunobata iregere kugezeswa. Amen. Ngatikudzei Musiki nokuti ndiye murwiri wazvose. Wariko vamwe mukati menzvimbo isiri muno, asi nzvimbo imwe yamakavakidzana nayo wane hama dzavo dzakatandara nenzira isina kufamba zvakanaka. Ndiri kuwapiwa pano, ndakasikawo ivhu rinotongwa nasabhuku wenyu iri, nokuti kunyange kana neniwo ndiri pano nguva iyi ndaipiwa naye kuti ndiitewo iri basa, ndiri kutotongwa. Hapana asingatongwi, tese tinotongwa. Ndobva tataura isu tikati kunyange kana dai ndasika pano sabhuku obva wati haushandi usina kundipa mutero, ndaitoti fokofoko muhomwe mangu ndotobvisa mari yekuti ndipe sabhuku ndikwanise kupfuurira mberi nebasa raMwari. Ndizvozvo zvinotenderwa. Saka regedzai nditaure ndichiti wese iwawo washawana rusununguko hwakanaka pamberi peuso hwavo kuti Mwari wawagonere wawaitire zvakanaka. Zvino hama wadiwa, regedzai nditaure ndichiti nhambetambe inoregedzwa ichanaka. Wane zvirwere zvemakumbo samama awa wachazotora sekunyengeterwawo kuti zvinhu zvose zviite sei zvifambe zvakanaka. Tinotenda. Wane zvirwere zvemwoyo wakafananawo samama awa wachazoita kuti wabatsiridzwewo kuti zvinhu zvose zvifambe chii zvakanaka. Wanojambwa neminyama mukati mekushanda kwavo kwavanoita wachaita kuti wabatsiridzwewo samukoma wakabata muti awa. Wane jambwa neminyama yekuti kwa chawanenge waita nechawasina kuita chinomimiriwa pamberi peuso hwavo kuti iwo wawane kudarika kwawaita pano wanenge ndiye aita izvozvo. Jambwa neminyama ngazvitame sahwira. Usunungurwe naMwari uite zvinhu zvakanaka pamberi peuso hweruzhinji. Mwari wakukomborere wakuitire zvakanaka. Wariko wamwe vazhinji wari pano wandisina kudoma nemazita, asi nguva yangu inenge ndiyo yati fambei. Ndinopa kutenda kukurusa nenguva iyi yandafamba. Kune avo ndisina kudoma nemazita musarwadziwe hei. Muchaitirwa zvakanaka tichakubatsirai nokuti nhasi tiri muno kuti zvinhu zvose zvikwanise kufamba zvakanaka. Nyararai henyu madzimai, Mwari wanopindira, wanokuitirai zvakanaka. Nyararai henyu ana baba, Mwari anopindira, wanokuitirai zvakanaka. Taurai henyu. Ya, matiudza kuti tine hama dzinofanira kufukunurwa uye tino tozvifambisa sei kuti hama dzedu tapotaura tobatsirwa kuti zvazvi zvifambe kuti tione kubata zvinobatika. Ndinotenda. Pane umwe ane zvekubvunza ndipindure kawani. Zvakanangana nenyaya iyo. Alright, kana pasina regedzai ndiipindure zviri nyore nyore. Zvakanaka. Nyaya yenyu mweya mutsvene uri kundisanangura uchiti yakatombofambiswa nezvaya zvishoma handiti zvichireva kuti inyaya iri pakati mhm. asi zvino zvairi nyaya iri pakati kudaro kuti ikwanise kunofamba zvakanaka itai kuti muteere mapepa enyu Mwari wakugonesei wakuitirei zvakanaka. Asi chinhu chandiri kuda kuti ndikutaurirei pano kuti musati mateera mapepa yenyu, itai kuti mukwanise kuti ari madzisabhuku edunhu rino wakwanise kuita sezvawaiita chinyakare. Kana ndarewa kuti wakwanise kuita sezvawaiita chinyakare, hapana chinhu chaiitwa kare pasina chiwanhu. Nyaya iyeyo haiiti kubatira pachiKristu. Mapanzwisisa? Kunyangwe kana dai nemaKristu ese ari pano, pamuchanzwa sabhuku vachitaura kuti hunzai zvakati tikwanise kubika doro bvisai. Jesu wakataura kuti zvekuna Kesari endesai kuna Kesari, zvekuna Baba endesai kuna Baba. Kuburikidza nemaFarisizi waibvunza kuti Ishe zvine kodzero here yekuti mari iyi tiitewo chipiriso kuna Mwari? Zvikanzi chinditatidzai mari yacho. Akaratidzwa mari iyoyo akataura kuti uswo huri apa ndehwani? ukanzi ndehwaKesari, ukanzi chipai kuna Kesari. Handiti wakanga uri mucherechedzo wekuti maKristu hatipokani nezvepamusoro penyika ino. Zvinenge zvauya ipapo tinoti mazvita baba toendesa, handiti? Zvinenge zvauya ipapo mazvita baba toendesa. Saka regedzai ndikutaurirei ndichiti muno munofanira kubikwa doro. Muchiyanana nemidzimu yenyu yenyika ino kuti isu takupinda muurongwa hwekufambisa zvakati. Handiti? Mobva masarudzana kuona kuti vanhu vakavhurika vhurika wasingazondandazi kutaura ndewapi kuti zvinhu zvese zviite sei? Nekuti pane umwe anoti kana achinge azosvika mudariro akubvunzwa akubvunzwa nehutungamiriri kuti ah ko zvakambonyatsa kumbofamba sei ukanzi abheta kubvunza mukoma wari pasaidi iye ari kubvunzwa ndiye zvinoita kuti nyaya dzenyu hadzinyatsi kufamba zvakanaka regedzai nditaure ndichiti chiregedzai henyu kushupika Asi itai kuti muite hurongwa hwekubika doro renyu mukati mebhuku renyu rino. Magadzirisa izvozvo mapedza, musazoite izvozvo izvo kazewezewe mambo wenyu asingazvizivi. Handiti? Fambidzanai nababa ari pamusoro penyu, moita zvinhu zvenyu, mapedza ipapo mobva matanga kufamba nazvo manje. Mapepa enyu anobuda smart. so akangomira ngepadiki diki so hareruya ndobva ndataura zvekare ndichiti kune gen'a rese rechidiki teererai madzibaba enyu Teererai madzibaba enyu. Musati tava muchizvino zvino, nokuti bhuku harina chizvino zvino, riri zuva rechisi nderechisi. Ngatiteedzere izvozvo kuti zvinhu zvese zvifambe zvakanaka. Ndiri kupiwa pamberi peuso hwamambo wenyu akasununguka zvakanaka although ari mutsva akasununguka asi chinhu chiri kundifadza ngechekuti haasi kubvuma kutengwa nemari ndicho chinhu chiri kundifadza panapa nokuti wariko vamwe vanotomboshowa vachiti hazvirina nekuti nyaya yangu iyi iri mudare ndoitsike kwamambo ari kubva atandanisa kuti panapa inini handitendi mari sezvaiita wakadarika inini ndinoda kufamba nechokwadi ndinomutenda mambo wenyu dai mwari wainge wagonesa ndaizoitawo kuti ndizosangane naye ndombomukurudzirawo kuti baba rambai makadaro wana wenyu kuti wagare zvakanaka ndimi nezvamuri kuita zvakanaka zvekuti handisi kusonyopodza mambo akanga aripo muvanzirisa asi ndiri kutaura zvine aripo ari kugonawo zvaari kuita sei zvaari kugonawo hazvirevi kuti akanga aripo haana zvaakagona anewo zvaakagonawo zvakaita sei zvakawanda ndinovatenda wese nerudo hwaishe jesu kristu pamwe chete nababa wari kumusoro kudenga Handizivi kuti pane umwe ane mubvunzo ndichiri pano. Bvunzai heyi. Ndinoda kubvunzawo sekutaura kwamaita panhau yaishungurudza vanhu kuti zita sekubuda kwaradini kwaraita panhaurwa ipi idzodzo handiti handichazivi kuti vawajombe handiti masabhuku acho kuti mukanganisi ndinhingi nokuti vamwe vanhu adhagirasa vakawanda hatizivi saka sezvo zita rabuda kuti ndinhingi vanhu tochiita sei nekuti zvainzi sekutaura kwakamboitowa mamwe maprofita zvainzi paida kufa vanhu saka hatisi kuziva pamweya kuti zvakapfuura here kufa kwei kwevanhu kana kuti zvakamira sei Zvakanaka. Zvochigadziriswawo sei futi nhauwa dzacho? Zvakanaka. Ndofunga ndambotsanangura pakutanga kuti ini handiziwe kutanga kuwa ndiri pano, asi kune wamwe wakatombofamba uye kune wamwe washauya. Mavanzwisisa? But chinhu chandiri kuda kuti ndikutsanangurirei pamberi peuso hwenyu Kwanzi munhu akanaka anozivikana nokuregerera, handiti? Vana baba havasi kudaira zvichireva kuti kuregerera kushoma. That's why muchiona vana baba variwo vakawanda kumasoja. Nokuti nguva dzavo zhinji vanongofunga zvehope. kuti isusu patiri kudzwarwa apa tikapinda zvetutu zvinobva zvaita madzimai zviri nani asara ava ari ega isusu tiende kututu hakusiko kuumba nyika. Nyika inoumbwa nerunyararo, handiti? Saka ndiri kukumbira kune vese vana baba vari pano, pfekai mweya wechiKristu. Pamwe dzimweni dzenguva kuva kwedu tiri pano, pane ari kuanga achiziva kuti tichazosangana nehope yakafanana neyangu. Makambondiona futi? Wandinawo makambowaona futi? Kutanga kuonana uku. Ene kana Douglas wacho panyama yangu kuda kuti ndisikanyatsi kuzobvunza mweya kuti zvakamira sei kana ndikamuona handimuzive. Asi ndikabvunza mweya ukanditaurira ndinomuziva. Handiti? Saka nhau yandoda ndikutaurire ngeyekuti kuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka pfekai mwoyo mirefu. Handiti? Muchiziva kuti munhu wese ane nguva yake yekwenda. Yakatarirwa nani? NaMwari. Sezvazvakarehwa pana Adhamu naEvha. Kutadza kwaAdhamu naEvha kwakakonzeresa kuti tese tihe zveziya redu. Kwakakonzeresa kuti kuve nekufiwa nokuti marudzi anga ava kuwanda. Handiti? Kuti vamwe vaonewo zvepekugara. Asi regedzai ndikutaurirei ndichiti chirevo ichocho chekufa kwemuranda mukati menzvimbo ino iyi haisi ngozi yenzvimbo. Pamwe dzimweni dzenguva nokufamba kwenguva ashawa muranda anozosvikawo ndambotarisa uso hwacho panapa ndahushaya. Pandinogona kutarisa kuti dzimweni dzenguva paanosvika uso hwacho ndahushaya. Achazokwanisa kuzvibudira iye ega pachezvake. Monyorera mashoko yandiri kutaura. Achazokwanisa kuzvibudira ega iye pachezvake amene achizokurongerai bhuku rino richifamba zvakanaka. Regedzai nditaure ndichiti kune avo vanga vakapromiswa kuti vanogona kupinda mukati merufu, zvese mukati mezuva ranhasi zvagezeswa. Nyaya iyoyo mukaifambisa zvakanaka haichafiya kunetsai futi. Wari kuzarurirwa, wari kukomborerwa mukati memhuri yekwaJombe maakutokomborerwa. Wane mwoyo yekuda kurwira bhuku rino ichashaiwa simba. Ichashaiwa simba. Zvinhu zvese zvichafamba zvakanaka. Saka ndofunga ndapindura kuti hapasisina izvozvo. Kwakanga kuine nhau yekuti kumhuri yekwaJombe waifanira kufira mukati memotikari. Asi kuwa kwedu tiri pano kwaita kuti izvozvo zvisunungurwe, mukwanise kugara zvakanaka pamwe chete nemhuri dzenyu, nokuti nhoroondo yamuri kufambisa ndiyo nhoroondo hombe mukati memusha uno. Zvinhu zvese zvichafamba zvakanaka, asi musazowanzewo zvekumwa doro muchidhiraivha muchiti rufu wakadzi hakusisi. Nokuti chinhu chiya chinodhipenda nekuti iwe uri kuchifambisawo sei. Kunyangwe kana dai Mwari aripo asingadi kuti zviitike izvozvo, zvinogona kuitika nokuda kwepfungwa dzako dzisiri kudhonza zvakanaka. Nokuti chinhu chandatarisa mukati memhuri yekwaJombe mune vamwe vane musoro usinganyatsi ku vanongofarira zvehondo nguva nenguva. Chisiyanaiwo nazvo pirizi ndapota angu. Ndiri kuuchira nemaoko angu aya mairi aya ndichikumbira kuti chisiyanaiwo nazvo zvehondo. Itiranai zvakanaka, musawengana. Mukasvika kudzinza rekwedu kwachekwa sekuru wangu wakanga wari n'anga yaizirikana nembiri aitonzi muvhika mbiri. Zvaainzi muvhika mbiri yakanga iri nhau yekuti kungoti gwede basi kungonanga ipapo abva ati udei. Hayi nini ndikuda kuti uyu nhasi yadini arove pasi ngoti andikanganisira aibva atoti nguva yacho iye. Pazvatoitika zvipi? Izvozvo. Zvaiitwa nasekuru wangu saka ndiri mwana wen'anga. Asi hazvirevi kuti kana ndiri mwana wen'anga neniwo ndiri kuitawo un'anga kwete. Inini ndiri kuita basa rababa. Ndiri kuita basa rababa. Nanhasi vazhinji vari kuenda kobhadhara zvikwambo wachidzosa. Kuuya kwacho hakusi kupera ba kunzvimbo yekwedu kune wachiri kuzvidawo. Asi inini handiiti izvozvo. Handirombesi. Ndinoshanda basa rababa raakandituma sekutanga kwazvakaita. Nokuti ndataura pakutanga kuti ini ndakanga ndiri munhu akanga asikadi zvekunamata. Asi Mwari wakaona zvakakodzera kuti mukati men'anga imomo ndio waanovhomora waanoda. Chiita basa rangu izvi ngazviite sei? Nanhasi ndiri kuita basa rake. Saka ndiri kukumbira hama wadiwa kuti batanai muite chinhu chipi? Chimwe. Haleluya. Sabhuku, ndiri kukumbira kuti muendeka panzvimbo yenyu iya iya, nzvimbo yaiitirwa kana kuti nzvimbo inoitirwa singave chiri chikaranga chenzvimbo inoyi, muzoende kodeketera ipapo. Munotaurirana neungano yenyu, ndo pane makoma ese papi ipapo. Ndofunga ndapajekesa ipapo. Ah, pari mataura vari pano wacho nekuti watobvunzwawo wacho. Endai panzvimbo yenyu yakakosha mutaure chikaranga izvozvo, mhuri yenyu isunungurwe iitirwe zvakanaka. Ndiwo manzwi nemashoko yandati nditaure pamberi peuso hwenyu. Musashupike kutsvagana tsvagana, zvinhu zvese zvinofamba zvakanaka. Hapana chinorema, hapana chinorema. Pane umwe asina chekubvunza? Ndibvunzei mweya uchiri padhuze neni kuti ndikwanise kukusanangurirai kana paine ane chekubvunza. Zvakasiyana nezvekubatsirwa imi pachezvenyu asi zvakanangana nezvenyika iyi. Bvunzai henyu. Ngatitiise mhuri kuungana kukoka kukokana kuti tikurukurirane pamwe chete mhuri yekwaJombe zvakundikana nokuti mumwe ari kujamba. Ko Mwari ganuro yaangapa mhuri yekwaJombe kuti dai mhuri yekwaJombe yaita zvakadai zvinopendera kuenda ngerimwe divi rezviri kurongwa zvakaipa kuti nzira yavanochifanirwa kufamba nayo wanaSajombe ndeiyi vanofamba wakadare wakadare vakadare vakadare hongu tanzwa zvokuti sabhuku vachaenda vachino vachinodeketera panzvimbo yavo Asi Mwari vanoti mhuri yekwaJombe inofanirwa kuita sei? Ndatenda. Mweya Mutsvene uri kunditaurira nezvekuti mhuri yekwaJombe inofanira kubatana kune inoda kubatana. Handiti? Kune inoda kubatana. Okay, zvakanaka. Ndine chinhu chandiri kutaurirwa pano. Kunyange newasingadi kubatana newanoda kubatana, handiti? Washabatanidzwa. Kwanzi musashupika. Ndiri kutaurirwa kuti musanetseka. Wariko washabatanidza wari mukati memasaidhi menyu umo wamusiri kuona nemaziso enyu. Ndinotaura ndichiti handiti kugara kwamakaita so chinhu chiri kundifadza chinhu chimwe handiti apa pane munhu apa handiti apa pane aripo apa pane aripo apa kozoita zvekuti paseri pagepi riri apo pane aripo watisiri kuona namaziso edu. Wanova wari iwo wakuru wenyika iyi. Ndiwo wari imo. Mataurire ndiri kuita pano wari kutonzwa. Waita kuti ndisvike futi panapa kuburikidza naiwo pamwe chete nani? NaMwari, handiti? Musavhunduke, ndinonzi musavhunduke, zvinhu zvese zvichafamba chii zvakanaka. Wasingadi kubatana wachaita kuti muite sei? Mubatane, zvinhu zvese zvifambe zvakanaka. Asi chinhu chandiri kutaurirwa pano ngechekuti kune wari kubatana musadzoke mumashure. Rambai makabatana sokubatana kwamakaita muchidi muchienda kumberi. Musazotadze kuronga nokuda kwenhau yekuti nhingi haapo. Musazotadze futi kupa mashoko kune iyoyo, handiti? Svisai zvigarireko, ndozvandiri kutaurirwa pano. Semaunganire ayo maita pano mukati mezuva ranhasi, handiti? Wariko wana Jombe wari pano nhasi, asi pane wamwe wasina kudii? Musazvitsvage izvo. Chinhu chiri kundifadza ndechekuti pane wari pano mhuri dzenyu dzichagara zvakanaka, asi mhuri dzeavo vari kutadza kupinda mukati mepurogiramu iyoyi dzichazova dzekutambudzika. Mune vamwe washapenga, mune vamwe washamwa doro zvokupenga, mune wamwe washaita kuti misha yavo iparare, mune wamwe washagara wari wokukana namadzimai yavo sezvavari kuita nhasi. Sezvavari kuita nhasi. Aini ndinoti kana ndiri kutaurirwa ngezvenyaya idzi ka, mweya mutsvene uchinditsanangurira ndinobva ndanzwa hangu mufaro mukuru iyi. Kutofara nokuda kwekuti nhamo inenge iine muridzi wayo. Nhamo inenge iine muridzi wayo. Shuwa kana dai ndimi munotaura kuti iwe inini ndinogara zvakanaka ndisati ndagonera amai wakandibereka, ndisati ndagonerawo baba akandibereka, ndogara zvakanaka shuwa? Hakuna zvinhu zvakadaro, nokuti kana iye Mwari watinonamata andituma pano anotaura kuti pamitemo ine gumi paya, kudza baba wako naamai wako kuti makore ako agova mazhinji pamusoro pe penyika. Pane secret. Iye Mwari haana kutombozviisa ba. Apedza ipapo akabva atanga kutaura kuti usabe, usauraye, usapombe kusvikira yakwana chi 10. Idawe kwako sekuzvida kwaunoita iwe, handiti? I kana dai ndiwe unoti pari kurongwa nhau dzekuti sekuru wagare zvakanaka wawigwe zvakanaka, iwe woti ini handidi kuenda ipo papo. Eh? Zvakangofanana nekuti ndiri kugota moto ndopara marasha ndozviunzira ndega pabhurugwa rangu. Marasha aya aboora apinda mukati ndakujamba ndoti wanda woenda zotsvirei. Wakuda kutsvaga wekupa mhosva kunyangwe kana dai ari baba ari paumba ati kuitira netwuwana utsinye. Asi azvipisa ega. Ndiri kukumbira kuti siyanai nawo. Inyama yenguruwe ingozvikanga ngemafuta ayo. Nyama yenguruwe haiisiwi mamwe mafuta asi kuti inozvikanga yega. Siyai zvakadaro dzizvikange dzoga. Wari kuenda mberi endai mberi. Mweya Mutsvene uri kunditaura kuti mhuri dzenyu dzichazogara zvakanaka kuburikidza nokunga mazadzisa chirevo chipi izvozvi izvi. Kunyangwe newari kumabasa washapuromotwa, wachikwidzwa pamanga musikafungiri. Zvichaitika izvo. Saka ndinotenda neipapo. Mubvunzo wenyu ndinofunga ndaupindura zvakanaka. Musazvitsvaga. Batanai sekubatana kwamakaita. Muzotondore kuziva kuti kana hurombe hushinga hwapinda mukati meweruzhinji wakafanana naiwawo, zvimwe zvazo zvizongove zvemeso muromo chinyararire. Kwete kuzoti zvakazotaurwa namuprofita Chekwa wakanga wabva kudhuze nekubhodha kuMozambique kunzvimbo ya Chief Tangwena naChief Saunyama kuti muchazova marombe. Ndezvemeso muromo chinyararire. Ndambotaura inini ndichiti mukati menzvimbo inoyi mandiitira nhau yekuropafadzwa kwemurumbwana wekwaJombe kana kuti mwana wekwaJombe handiti? Aita kuti inini ndizopinde muno zvakarehwa kwandakanga ndiri kuti zvine kodzero yekuti ndikutume ikoko uende kunosunungura vanhu webhuku iroro uwataurire nezviri maringe nebhuku ravo wapedza izvozvo wozonditaurirawo pamusoro pemwana iyoyo kuti tizokwanise kunga tichifamba naye zvakanaka azowewo ari mutungamiriri kana awe ari mupirista mukati memba yechisungo chewatendi Apostolic Church. Izvi ndati ndizvitaure even kana dai hama dzacho dziri pano mese kuti muzive kuti ndiyo nyaya iripo. Zvisinei nebasa raanobata renyika, zvisinei nebasa raanobata renyika, asi Mwari kana washinga watendera kuti izvozvo zviitike, zvinoitika. Ndiye mwana achazokupai pfungwa kunyange zvazvo paine wakamumaka asi ndiye mwana achazokupai pfungwa dzekusimuka kwebhuku rino kusvika nekusingaperi. Wechikuru wazhinji especially kumadzimai wanomufarira zvakanyanya nokuda kwekuti mwana anozama nepaanogona kuti kunyange kana dai muno mukaita nzara anomhanya mhanya kusvikira chikafu chauya vanhu vototambira zvinhu zvese zvofamba zvakanaka saka munomboziva zvinhu zvinoita mwari kuti pakati pemunhu akadaro iyoyo anopa pfungwa dzakawedzerwa dzekuti zvirambe zvichiita sei zvichiwedzera Kunyange uri mugani wekuti mafetiraiza ambouya zvikanzi dai anga atombogurwa aya aende kwakati, akangotaura nenzwi rake ari muofisi kuti hazviiti izvozvo mafetiraiza ngaaende kwangu havasati wakwana anoenda achitoenda shuwa. Amen. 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 Mweya yerima ngainange kumapako, mweya yerima ngainange kumapako, ama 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 mweya yerima ngainange kumapa ndati mweya yerima ngainange kumapa ndati mweya yerima ngainange kumapa ndati mweya yerima ngainange kumapa ama mweya yerima ngainange kumapa ama mweya yerima ngainange kumapa ama mweya ngainange kumapa ndati mweya yerima ngainange kumapa ama mweya yerima ngainange kumapa ama mweya yerima ngainange kumapa haleluya Kunyangwe kana dai papa ine mweya yerima yanga ichida kumutera, nhasi ndati ngainange kumapako. Nokuti kune vamwe vane misikanzwa. Wanga wachitomuisira minzwa nemiseve kuda kubaya so handiti? Murume uyu akatombobuda munomu achitiza zvainetsa nehondo dzekuti anyanya kuonesa. Zvakaoma. Ndinotenda. Ndinotenda. Vakomana munamatire. Jorodhani naso yambuka newa noyera Jorodhani naso Sunungurawo zvose baba ndinokukumbira newa noyera Jorodhani naso yambuka wakaipa havana simba mberi kwake baba ndinonamata ndichiisa maoko menyu Jorodhani naso yambuka Itai chipikiro chenyika ino baba mugone kutonhodza murimi Newanoyera hakuna mushonga unokunda simba rababa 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 Jorodhani naso yambuka newanoyera Jorodhani naso yambukwa newanoyera Jorodhani naso yambukwa newanoyera Haleluya. Amen. Hakuna mushonga unokunda simba rababa. Kunyangwe kana dai anobvira kufamba ainawo muhomwe kuti nhasi inini ndoda kuona kuti muprofita uya anondiona here kuti inini ndinawo mushonga muhomwe hatinei nazvo izvi hatimbozvitsvagi kana pichana ngekuti tinoziva kuti mishonga yenyu iri mumakwenzi haikundi simba rababa Simba rababa ndiyo nhamba wani yezvese. Saka mukati mezuva ranhasi hama wadiwa, ndiri kuti mukati memhuri yekwaJombe mwana wenyu uyu asanangurwa kuti azokwanise kutitungamirirawo mukati memba yechisungo chevatendi. Wachasunungurwa mukati metsvimbo ineyi, wachasunungurwa nemweya wetsitsi waainawo uchareba, uchaenda kumberi, uchakura kudarika ipapo. Pakaipa. Yeah. Eh, eh, Zamera. Yeah, all right. All right. Ah, naro naro muzukuru inguva yaro. Yeah, because kwaramba kuri kunaya. All right, thanks baba. Navati. All right. Then clearance for the side irrigation. Hori Titanic Eovanik Sipini for the side irrigation of Satan. Glorify for the motive youth. Benfar. Pennygrass. Zvakanaka. Wanga wachitaura nezvenhau yekuti chete mutauro wacho manje ka wakahwanzika haukwanisi kuzivikana neweruzhinji. Zvakafanana kana dai mukaenda kumasoja kushuto chaiko kune mutauro weko wekuti kana dai wakataura vana baba vari pano macomrades vanozviziva kuti kunyange kana pamberi peshaunga ukatanga kutaurika mutauro iwoyo hapana anozvinzwa sikireti yacho zvawanga wachitaura ndezvekuti pane mudzimu uri kuda kubuda pana mapanzwisisa pakaipa tiite se Eh? Hatizivi isu munozvionera ikoko. Hatiti? Munozvionera kupi? Ikoko. Ngezvekupi? Ikoko. Kwanzi tifambe nawo ubude dika. Tifambe nawo ubude dika. Pane anogona kundiimbira karwiyo kanonzi Samson. Nekuti Samson dzika iwe Samson. Samson dzika iwe Samson. Kozoti wana wanopera nechikara handiti? Eh? Aziwa. Eh? Amana munogona kukarova. Rowai. Eh. Samsoni dzika iwe Samsoni. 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 Vana vako vanopera neka. Samsoni dzika iwe Samsoni. Samsoni dzika iwe Samsoni. Samsoni dzika Samsoni. Samsoni Samsoni dzika Samsoni. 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 Samsoni dzika Samsoni dzika Samsoni dzika Samsoni. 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 Samsoni dzika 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 Samsoni tsika Tsika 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 Samsoni tsika Samsoni tsika Samsoni tsika Tsika Samsoni tsika Samsoni tsika. Chimbopfekaiwo dzangu idzi. Ndakumbira sabhuku kuti vauye padhuze. Sabhuku. Sabhuku asiya padhuze. Garai henyu pasi. Takumbira kuti mugarire reshe apa. Takumbira kuti mugarire reshe apa. Garai henyu apa sabhuku. Hazvinei. Kana mutori kwemimi ndimi watutoti ndimi sabhuku. Ndisakumbira kuti mumwe mvura yekumwa zvishoma. Taurai nasabhuku mhuri yese ichinzwa. Ah, tomoya zvakanaka sekuru mbuya. Batsire manje vakomana. Taurai henyu. Taurai henyu tinzwe. Vanhu wese vari panapa wakamirira kunzwa. Kunyange uri mweya wengozi uri kumusha uda kugadziriswa unoita sei? Inogadziriswa. Kunyange iri mhondoro yenyika ino inoita sei? Tichataurirwa ipapo kuti ko chii chiri kutora nzvimbo. Watitaurire kuti tifambe sei. Amen. Uye tiite sei. Handiti? Taurai henyu makasununguka shangamiri. Vakomana vezvemweya wari pano vanokutendera. Hatitombokurambidziba kuti muregere kutaura. Taurai henyu makasununguka. Kana paine wamuri kuda pano kuti mukwanise kutaura makasununguka munotaura. Kuni ndidaidzirei nhingi tomudaidza tomuisa apa motaura zvamuri kuda. Hapana. Panapa hapana. Ari kupi wamuri kuda? Eh, sabhuku bvunzai. Vanhu muri kuda upi kuti awe pano muti mupandire ari pano. Ha? Hapana. Hapana wamuri kuda ari pano. Muri kuda ani imimi kugara kwenyu kwamunoita? Muri kuda ani imimi kugara kwenyu kwamunoita? Taurai henyu makasununguka. Musamboswere kutombosvika bhijana kana zvipadikidiki. Mati muri kudani? Kwanzi chii sabhuku? Muri kuda rudzi rwekwenyu? Kuti wange wari pano? Werudzi rwekwavo wari kupi? Rusape. Muda werudzi rwekwenyu wari kwaRusape? Kuti wange wachitichisanganiswa nawo. Tinotenda. Ndimi munoziva nezve kwavanogara handiti kana kuti kwavanobva. Isu hatizvizivi muno tiri wayenzi handiti? Tauya kuzoita basa raMwari ratiri kuona riri kubuda pachena nhasi. Kunyange kana dai paine madhimoni machawi kana mweya yengozi mukati mezuva ranhasi handiti? Inofanira kuti ibude pachena kunyange zviri kuda kuripwa zviripwe. Hatidi kuti vanhu vanamate vane zvimasungira seri. Zvepanyika ngazvipere. Tikwanise kunamata zvakanaka. Kwanzi ndiri kuda rudzi rwekwangu. Asi maonere ndiri kuita hapana chandati ndabvunza ndiri kuona sekunge mweya yengozi. Handisati ndabvunza hangu mweya kuti unditaurire kuti chii chiri kutora nzvimbo. Ndikuona sekunge mweya wengozi wekumba kwako. Zvinhu zviri kuda kuripwa izvi. Zvinhu zviri kuda kugadziriswa izvi. Asi wewe wega asi kuti kune vamwewo variyo. Zvakanaka sahwira. Pane vamwe vanogara namama avo vari pano. Ndiri kukumbira kuti mutore nguva kana yokunyorera handiti kunyorera kuti nhau iyi yabatwa pano iri kunzi iri kudikana yekumba kwani kumba kwavo zvichireva kuti panodikana kutora mukana wekuti parongiwe zvekuenda kumba kwani kumba kwavo kuenda kunogadziriswa nhau iyoyi kuti ifambe zvakanaka handisati ndaziva kuti inhau yei uye handina kumbotombotaura kuti inhau yakati hasizvo ichazivikana musi wacho Saka itai kuti mudaro kuti zvinhu zvose zvifambe zvakanaka. Ndatenda sahwira nokuuya kwako koitawo pano isusu wana wewatendi wari pano nepawakagara apa mwana wemutendi nepawakagara ipo papa mwana wani wemutendi kana kuti mwana wamwari saka zvino naizvozvo wena regedza ndichikatanura nguo dzangu dzandambokupa idzi itsvene idzi ndangozviitira kuti nyama yewawakagarira uiregere kurwadziwa chete nokuti ikazorwadziwa kana neniwo handifari kana mwari havafaririwo izvo nokuda kwekuti zvizhinji zvinoitwa mukati menyika umu zvinoitwa nokuburikidza kuti vazhinji vanofarira nzira dzokudimbudzira kuti kana dai chiri chigayo chinonzi chinofamba chega chichidirwa dhiziri chichidirwa oiri chichigadziriswa kana pistoni rashaiwa simba vamwe ndivo pavanotora mabhodhoro emi eropa rewanhu kwati kuisa pasi pacho kwanzi chishande zvakanaka neurombo nenyika ino chinhu chinozvifambira dziri dzimwe motikari dzinenge dziri kufamba dzine nenyoka nenyoka zvikanzi nyoka iyo iyi ndiyo inoita kuti motikari yangu ifambe zvakanaka iyo ziso rako harisi kuona mugwagwa otsvaga zvinorema asi ziso rako riri kuona makaropafadzwa wadikani wamwari muine maoko akakwana muine nzeve dzekunzwa muine maziso ekuona muromo wekutaura nerurimi ruri mukati pamwe chete nemazino ekutsenga Kune vamwe wari kutozvitsvaga wakatozvishaiwa wadikani washe. Wamwe zvirema boko iri ane hwani ari kutoshupika neboko rimwe kuti anobata sei. Iwo akatoropafadzwa nezvese zvakakwana. Kwati kunowedzera neropa hama wadiwa ka. Mwari ngaatinzwire tsitsi kuti zvinhu zvese zvifambe zvakanaka. Handisi kukutukai kunyange kana dai newanga wari pano wanga wachida kutengwa nemari kuti titsvagirewo munhu. Ibvai masiyana nazvo nokuti inhamo yaunenge uri kuunza mumba nokuti kune vamwe vazhinji vekuti anogona kuurayira munhu kuurayira supa kuti ndikangopiwa supa chete zvinenge zvaita ndiwo mabasa ari kudaona dhokuta mukusanjera iya kuti wawedze kufambira mberi kuti zvinhu zvese zvive zvibude pachi pamhene tarisai kuti imimi kubva pasupa imwe uri kuzoenda koparadza danga. Remombe dziri kuma 15 kana 20 kana 30 ngozi inochaja zvainoda. Iwe wakamwa supa bvauraya munhu. Wapedza kuita izvozvo ngozi bva yati ndikuda mombe 20. Supa inounza 20 mombe. Huh? Asi kana kutadza kufunga ndakati dzimweni dzenguva vamwe vanhu vane nhamo regedzai titi wanamate hawo isu. Muzita renyu Baba Ishe Jehovha, ndimi matituma pamberi penzvimbo ino. Ndinokumbira kuti musunungure muranda wenyu kusvikira nhau iyoyi yabatwa mukati medzinza rekwavo igadziriswe zvakanaka. Wachatora kufamba nenguva yakafanira kuti waende kunogadzirisa izvozvo kuti zvinhu zvose zvifambe zvakanaka, raramo iwe mumusha yakanaka. Nokuda kwekuti inzira dzokuda kudimbudzira, saka hazvinei sahwira nokuuya kwako. Tora kuzorora, zvinhu zvose zvichafamba zvakanaka. Amen. Ndinotenda nenguva iyoyi yatafamba nayo, washaitirwa zvakanaka naMwari. Kunyange dziri mhosva dziripo dzichagadziriswa kuti zvinhu zvose zvifambe zvakanaka. Hama wadiwa, regedzai nditaure ndichiti dzatabata dzinenge dzada kuda kuti kurei. Ndinotenda kazhinji nerudo rwenyu kuva muri pano mukati mezuva ranhasi muchisiya mabasa enyu kuti zviri nane tiende kundonzwa zviri kutaurwa newatumwa waMwari kuti nyika yedu iwakike ikwanise kuenda kumberi. Asi mukati maizvozvo munozoonekwa muchimuka wamakonzo. Gonzo kana richingaramukira pamberi pewanhu riri kutsvagei zviya? Kutsvaga rufu. Kwanzi kana inda ukaona ichikwira musana wese ichibva yauya koti kukwira pamusoro apa yakutsvaga waita sei? Kutswanyiwa. Saka naizvozvo hondo zhinji dziri mukati meweruzhinji mukana nenguva wekuti pamukana iwowu wekusanganiswa hondo idzodzo dzipere mukwanise kugara zvakanaka mukati membiri youpenyu pasina zvinorema. Kona genga rechidiki rakaroora wakadzi wavo mumusha uno kana kuti mubhuku rino musangoti chembere kuiona kuunyana kumeso ukanzi kwaiya yakuroya munoshaya nevanokudzidzisa izvo yechinyakare kahunhu kari kuitwa nevamwe vakomana muri kundifadza kuti mukangoona chembere dziri panapa wakura wakwegurwa ndiwo vanoziva nhoroondo dzekumashure kwese uku mukangovaona kukura kwava kuita ukanzi mbuya nhingi anoroya zvakaoma kana newe uchakurawo kana newe ucharoyawo ya kana iri nguva yekuti iwewe uri kutaura baba wako kana dai ari amai wako kana gogo wako uchiti gogo vanoroya kana newe ucharoyawo nokuti nguva iyoyo ndo yauchaita sei ichasvikawo wauri kuona wakachena musoro hauna kutanga nekuchena musoro musoro wakazochena asi wakatanga wane ujaya hwauinawo hwekuonekerawo fesi Musasvinyirane nevakuru wedu, waremekedzei wakutaurirei zvinoita kuti bhuku renyu riende kumberi, zvinhu zvese zvikwanise kufamba zvakanaka munzvimbo, kuwaremekedza semaremekedzere anoitawo madzimambo iwo wakuru iwawo. Ngekuti kana even kana dai ari isusu wemachechi, chechi yedu haikwanisiki kufambika mberi ine wechidiki wega wega. Tinotovadawo vakuru ava kuti vatipewo pfungwa dzekuti tinovaka sei ramangwana kuti tiende kupi kumberi. Regedzai ndisiye mashoko nditi hama wadiwa maita zvakanaka nokuuya kwenyu kuti munge muri pano. Ndambotaura ndichiti ndezvemeso muromo chinyararire nokuti even mambo Jesu paakamutsa umwe musikana akanga afa akataura kuti musazofambe muchitaura asi munotarisira kuti wakanyarara kana nerino nhasi ndiri kutaura nezvemeso muromo chinyarire asi toziva kuti hakuna anonyarara ndezveikoko Saka mukati menguva ino hama wadiwa ndinogoneka ndichiti tozoonana kana Ishe washinge watendera. Asi ndisati ndagoneka ndiri kukumbira kuti ndimbobvunze kamwe kamubvunzo, handiti? Kamubvunzo kandiri kuda kubvunza ndekekuti ndoda kutanga ndasanangura bhijana, handiti? Wakuru wekare waiti pawaimwa doro madzimai anenge asara kumba asiri kumwawo chinyi doro paanenge akubva kudoro kuya kuya uko akuda kusvika pamba aitanga kuimba iye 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 achisvika papi aizviitirei Haina kumbogara yakadaro. Ndiani anondipindura zvakati zare? Eh, taura eh. Nhau iye aiitira kuti paakusvika haasi kuziva kuti mai kangaidze zvaasara pane zvaazoona here pane zviri kuitika here mumba kuti afanogadzirisa asati asvika aba ngatimuomberere aiziva kuti mumba munogona kunga muine chikomba zvino vana mazuva ano hatichaiti izvozvoba takubvira ndiusvika ndiri kuita zvokusvowa ndichiti kana pane arimo ndiri kuda kumuona saka wakuru vekare waitoziva kutoti madzimai edu anoita sei anofuwa saka sezvo aifuwa kudaro zviina nekuti tisvike tichiimba ndikasvika ndichiimba kuti iye iyeka uyu mai anobva ataurira chikomba kuti baba vapano watoita sei chibuda umhanye nepapa iye achibudawo achiendawo kunotambira baba baba mauya mauya nei achipinza tumaoko muhomwe pamwe ndokuona muine kambewa kambewa ikako omhanya nako oenda kumba osvika wobvura oziwa kuti ndiwo muriwo wababa handiti ndibvunze umwe futi ndoda kubvunza umwe futi mubvunzo umwe chete unova uri wekupedzisira amen sadza rababa remakuseni rinonzi shi wana mhai tinoziva kuti wana baba wanoda kubikirwa saka sadza makuseni handiti baba haapiwi tii makuseni achimuka mukabvunza madzimai makuru echikuru aya wanonditsigira wawe mazuva ano wakuti eh, baba atubvira kuti kumuka kwaine kapu yetii nyama dzedu dzabva dzaneta saka kare waibikiwa sadza kunyange riri renjera kana riri rezvimwe zviyo zviya handiti ka makuseniseni achidya obva asimuka aine power rekuenda koshanda mabasa anorema kunyange akasangana neshumba ikada kumukirikita aibata shumba kuitatamura handiti wane simba wemazuva ano waneta saka sadza rababa remakuseni riya rinonzi shii eh baba no eh eh nderimwe iro handiti dzokererai futi chimuka uote good chimuka udini uote rimwe nderekuti chii abvunze vana mai vacho ndivo vanoyonoriziva Chimuka utonone. Ah, ah. Right. Vana mai vakamira sei? Right. Awa watombouya. Handiti? Zvinoita kunga senge zvenyadzi asi ririro zita racho. Chinonzi chii? Kanonzi kachimutsa nedako. Good. Ngatimuomberere maoko pamwe mwana baba. Rinonzi chimusa nedako. Isadza rababa remakuseni. Baba kana vachimuka makuseni vanobikirwawo kasadza kuti nyama yavo iite sei isimbe. Wangopiwi tiba. Tii dzamuri kupa vana baba dzine mukaka wamwe wari kubva waneta kunyange nemukati memba. Handinyari kuzvitaura nokuti matambudziko mazhinji andiri kusangana nawo ari kunoona baba ekuti umwe baba mumba haashashandi zvobva zvatadzikana ukanzi pamwe akauroyiwa nabhuti wepanext door iyo isiri nhau yekuroyiwa iri nhau yamama ari kuwanza makirimora ukanzi ndiwo kuti ndidiwe ndibaba baba waya ndokubva waenda koita sei kodhakwa tozoti patinoonana nawo manje isusu manje mweya mutsvene paunozochititaurira toti aiwa zvebaba chidzokai mobikirwe kasadza kaya kumba chimbomirai zvetii makuseni ozonzwa akuuya achitenda kuti baba ndiri kutenda chaizvo makandibatsira zvinhu zvese zvakudii zvakufaya n'anga ndiwe muroyi ndiwe zvakaoma saka zvinhu zvinoitika tadzidza zvakawanda handiti ka right chandiri kuda kuti muzoti kana muchinge maenda kumba pano ndiri kufara paita vanhu vechikuru wega wega asi pavanhu vechikuru wari pano wega wega ndiri kuziva kuti kumba kwasara wana vadoko handiti ka pane vamwe watokura vasingazivi kuti memory card rinonzi chii nemuchishona handiti kundoti mwana nditambidze memory card yangu taisa mufoni mwana nditambidze memory card yangu timborize redhiyo taurai mutauro wenyu chaiwo ha eh chindangariro aa le ndiani umwe Ah, regai nditi eh hatina izwi rememory card kushona because hatina kumbenge tine zvemamemory card memory card yakauya svondo rapera saka it's an english word rakabva kuchirungu ingori memory card Regedzai ndikutaurei nditi hakuna izwi rinotaurwa nechirungu risiri kuchishona. Izwi rese rinotaurwa nechirungu kuchishona riripi? Ririko. Mukaenda mudhikishenari muya mukadzika naro kuti ndiri kuda kuritsvaga inini kuti izwi riri kunzi memory card, mukasvika pakanzi memory card ibvai mataisa kumberi kwacho kunotaurwa nechishona kuti kuchishona kwacho riri kumbotaurwa richinzi rinonzi chii memory card inzwi rinonzi chengeto motaurirawo vana venyu maenda kumba kuti memory card rinonzi chii chengeto ndobva ndazadzisa futi ndichiti mazuva ano kune ice cream handidi wazhinji unondobva mwana ari kuti mama ndikuda ice cream mama ndikuda ice cream imimi wobva matoenderera mberi mina ndikutengere ice cream mina ndikutengere ice cream kuti rizozivikana kuti ice cream riya rinonzi shii hapana nemushishona mukatarisa futi mudikishinari zviripi zvirimo sori henyu mwana wenyu ane basa ramwari asi iproblemu yokudzidza nekuti mabhii takatomboyawo amen saka patinofamba neshoko ramwari tinozosvika mukudzidzisana kwenda kuchechi haisi nzira yekuti kwenda kunonamata chete kumusoro kudenga kuna baba asi inzirazve zvakare yokudzidzisana kuti tiite zvinhu zvakanaka tiregere kutadzirana tiitirane mwoyo murefu saka chinhu chandinoda kuti ndikutaurirei ngechekuti ice cream inonzi chandorore chandorore rakabva papi zita iroro ice cream inogadziwa nemauyu handiti pamwepo nechinyi nechando saka ndiwo pakabva pabuda zita rekuti chando chinyi rore hainzi ice cream inonzi chandorore memory card inonzi chinyi chengeto handiti ka right Ndokubva ndaenda pekupedzisira ndinotaura inini ndichiti dai manga muri mukirasi mandinenge ndiri ndiine wana wangu ndinozobvunza ndichiti ko shamwari yamhai ndiani amen. Kazi shamwari yamhai ndibaba. Saka munofanira kugara muchidzidziswa vana venyu kuti shamwari yamhai ndiyani? Ndibaba. Handiti? Totofamba totoenda kupi? Totoenda kumberi. Hama wadiwa, ndinosiya mashoko angu mukati mewandipa mukana uno uyu ndichiti tafara tasangana. Ndakudzosa nguva ino mukati mewandipa mukana. Ndinotenda kunyangwe kana dai newaropafadzwa tozoonana. Kune avo vakagadzirira kuti wanenge wachida nhamba dzangu kuti wanogona kuda kundibata ndinenge ndakasununguka kukupai nhamba dzangu. Vhurai mafoni enyu ndikupei nhamba dzangu. Nhamba dzangu dzinotaura idzo dzichiti 071 Alright, zvakanaka zvakanaka. Mavhura nhamba dzangu dzinotaura idzo dzichiti 071 8188 kana kuti 8188 243 071 8188 243 mobva manyora kuti profeti chekwa wanenge wachida kundibata kana kunyange kana hama dzakapoteredza mukati menyika dzakasiyana siyana nhamba dzangu hadzina kuti dzinotomboimunzwa ngewamwe waungoshupawo tichavadaira Namba dzangu hadzina basa ipa even kana nyika yese kana nekunze nekunze kana zita rangu bvirai kupa nekunze nekunze kunyange andai vari kuda kunditusa mukati memakona harishandi zita rangu ndinonzi Peter wekwachekwa papepa rangu paya paya rekumozambiki wanobva wanyora ndataura ndikati wanonyora zita rako wonyora zita rasekuru wonyora zita rababa wako saka kuri kunyika yakumozambiki wakabva wati iwewe unonzi pedro danieri chekwa hatiti mukachengetedza mazita iyayo mukangoti profeti pedro ndingodaira profeti chekwa ndinoita sei ndinodaira profeti pedro daniero ndinoita sei ndinodaira Foni yangu inogara iri free. Wese anoda kundibata anongoita sei? Anongondibata. Kunyange kana dai pane nhamo dzinonetsa kuti mumusha hamusi kurarika. Kuti ii mumusha medu kurarika muri kunetsa. Munongondibata ipapo. Topedzerana nezviri kuti iwewe usarare. Kana zviri zvako tinobva tangotaura kuti aiwa zvebaba endai mobhadhare kwamakatora kuya. Sezvakaitawo vamwe vana baba vamwe vari pano vakangwara, havadi pakubhadhara kwavanenge wakaita sei, wagara zvakanaka wabva wakanganwa. Mashoko angu ekupedzisira, nhamba dzangu ndakupai, mondibata ipo papo. Ndakudzosera mashoko angu kune wakuru wandipa, ndinoti naiyaya mashoko ndatenda ndiri munashe. Indoor. Indoor. Tinotenda zvikuru nenguva yakanaka yakadai. Ah, tava nenguva yakanaka, tadzidza, eh, taziwiswa tinoita kuti munharaunda yedu isu tiregere kusimuka. Zvimwe zvacho zvinokonzerwa nemhaka yekuti tinenge tatisingaziwi. Ah, naizvozvo ndinotenda ah, neungano ino, ndinotenda veTichkach nekuva neumbowo hwezvataita panapa. Mazvita. Ndochibondora, ndochibondora chete. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora tete.